Savadosha. Kuntaliata Calabaras Melevasco. Onte glasivadosh ade glasavadia barasu vena. Yerodia cladis de braso vereshmento. Zakuba baris eleveska vadia kadus adegra. Zumpa la kuj edo brasavadia. Liros kadish edo braso peleveska vadia. Rakaya talamaha. Baba, Mayamchene. Tunakudai Jesu. Tunakudai Omasiba Ose. Tunakudai imimi makanga muripo, mucharapa muripo. We need you in our lives, O God. Kayatela maha. Merosh kadia barus elevesa vadia. Kinto la kuj adegraso beleveske. Kune vanemi mvunzo vanoda mindoro yako ya mchene. Kune vanoti kushikarimi situation yakadai. Kune vanofunza kuti takwira mkwidza warima. Baba. Ya Ramana ya katala maha. Asiatale kuj adegraso. Kia neleme kosa deklada baris elevaha siva. Na karabasata la mahando. Shali baris melevasco vedosh adeglaso. Rabasaka ya talamaha. Burameso awo waone moya mchene. Burameso awo waone Jesu. Burameso awo waone pavano pamba pavano tsika. Kina riata la mahando shemalia savadosha. Aklodish edo graso peleveska. Narikadosa talamaha. Thank you, Master. Thank you, Lord. In the name of Jesus. May the church say amen. Amen. You are there. Request that Bartimaeus had. Vari pakati pekumunyararidza nzuri kuita noise nyarara. Ndopaakaita kunge aiwedzerwa moto wokushedzera. Kanzi that I may see. That I may see. In life, Amazadiwa. If you don't see, you are in trouble. Pane chinhu chinozikana nebofu kunyanya. Kuti ndoda kuona zvavari kuona. Kunzwa ndinogona kunzwa asi handisi kuona, ndinoda kuona zvavari kuona. Ndine hama yakanditarisa iri pano.
shoko rakaparidzwa ukaridzwa asi Mwari wacho usati wamuona. I hear me somebody. Wokundwa here naBhatimeus unoti ndinoda kuti ndione. Mungadinyararidze mukaita sei, mungataure zvakaita sei, but there is one request that I want. I need to see. Ndirikunzwa kutaura kuti ndiwane because bofo rinotoziva kuti ndine nekuda kwevoice. But pane chinhu wani chinenge chiri missing. Ndoda kumuona munhu wacho. One greatest target in Christianity is that inability to see. Are you hearing me, somebody? And let it be your prayer this season. Lord, I want to see. Last week I said good thing. Most of the things that you got a problem kwatiri nazo. Chaona kuti ukaita maziso anoona. Iwewe ndiwe problem because wakatadza kuona kuti ugonzvenga. Are you hearing me, somebody? We need to see, ladies and gentlemen. Unoziva kuti kuna mumwe munhu wawakavenga but astori a problem in your life. Kweta mumwe munhu wawakaisa apa pako uchifunga kuti uyu ndiye anoita. Nyamba is because hausi kuona. Da anokukuwadza ndiye ari padhuze.